panguva ino parunyazi kunzi VP Kosano Chiwenga is the game changer. Panguva ino ari kuonekwa kunzi ndiye mukomana ari kunetsa patown, ndiye mukomana ari kunetsa padhorobha. Mukomana auya panguva ino achiuya achidismisa Zvigananda achivathreatena achiti aiwa the day of reckoning is coming. But kunyangwe ataura mashoko iwo pari kuonekwa kunzi VP Kosano Chiwenga panguva ino wapinda pama1. Sana muna mashoko kubuda panguva ino nyasi kuonekwa kunzi aiwa his life is at risk. Kuti subscribe ball icon on the bell icon. Tipinda the standard vanobuda nyora achiti Vice President Kosano Chiwenga's fiery speeches targeting corrupt entrepreneurs, most of them who are using their political connections to amass absence wealth, is causing panic in ZANU-PFC speculation mounts on his endgame. No mashoko anoonekwa kunzi maatakiro ari kuita VP Kosano Chiwenga panguva ino achiataka these fake businessmen marikuonekwa they are operating from briefcase. Panguva ino aiwa achipa mathreats and achikodzeresa panic kuvavari. VP Kosano Chiwenga vachitora vari resolute vari straightforward, vasingaiti zvekurova imba vakaviga mpini. Panguva ino zvinatsoratidza kuti VP Kosano Chiwenga vari kunyatsotora mashoko omazvo echokwadi. Zvionekwa kunzi zvakukonzeresa kuti VP Kosano Chiwenga vazosvika kuendgame. Panguva ino pari kuonekwa kunzi attacks on VP panguva ino ava kutanga kuraiza manje kuti vari kufumura mukatarisa Zvigananda nokuwanikwa zvakaita nemapolitical affiliations nemaconnections avainawo. Panguva ino general vanoonekwa kunzi havambusimbori general nevanhu vakawandisa, vanonzi vangori general nejust few allies. They are against Zvigananda nokuwanda kwazvo. Mashoko ari kunyatsa kuonekwa kunzi VP Kosano Chiwenga panguva ino vachanyatsa kufesa maattacks anonyatsa kurwadza. Mucomment section vanopinda vachinyora vachiti a crack team is in the process of mapping the principal places or residents, the interest, the associations etc. or the looters. Each target has been designated a call sign and we still take them out of the same time in one night. I doubt if he will do anything because he created ED and cabal in the first place. Mafunguro anyogwa nomwe munhu. Mbotodzai mafunguro enyu moti kudii pamusoro pema-attacks ari kuitaurwa pana na VP Kosano Chiwenga. Pinda comment section medu mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechiitiko ichi. So subscribe or like and hit on the bell icon.